Alright, saka good news ndeze kuti mawana rimwe basa iri. Ndatovimbiswa ani vakati wandi. Noti pesa apa nanga ndiri munhu wekuti ndichitokonfirma kune vamwe vangu vandinotamba nawo nevamwe vandinoti andakawadzana nawo pakuzvinofamba zvakanaka. Vaingonzi mira tichazo kutaura kwezuva randiri kuita ranhasi. Ndine mafoni kuwanu kana kuita 7 madifferent calls evanhu vakutondiratidza kutondidawo kuti mari uya timbodaiso kuno awo kamboya pamwe zvinoita zvakanaka iyo asi muupenyu wangu zvinhu zvese zvanga zvakatosunga kusina ndaitoratidza kusemesa ndairatidza kusemesa ndandisiri chinhu asi kuti mititime ndatoona kuti kubva pandatopinda mudarasi guru ndichishambuka kana munyama yacho totoona kuti zvatoshanduka ndatova chimwe chinhu kune vamwe vanhu. Mushure mazuva mangani? Ndine mazuva maviri handisa ndatokwanisa 3 days yandakavimbiswa. Mukoma zviya zita renyu rinonzani? Zita rangu rekuberekwa ndoitwa Steven Chingurore. Steven. Yes. Mukoma Steven takasangana panapa pasekuru Gude. Mushure mekunge mauya nematambudziko ekuti amai vanga vasiri kunzwa zvakanaka nemiwo muchitaura kuti upenyu hwenyu hausi kufamba zvakanaka. Asi nhasi uno mati mumbokurukura paSly Media TV mbopupura kunaka kwedare rasekuru Gude nekuda kwezvimwe zvinhu yatingati miracle yakaitika muupenyu hwenyu. Mungatange kutiudzana kuti chii chachiri kunatsoitika muupenyu hwenyu kunetsa kwakuri kuita zvinhu mubva mazoteera nekuti taura kuti miracle yamawana nekubatsirwa mudare rasekuru Gude ndei? Alright, chokwadi ndinotenda muri Zimbabwe. Ndiri pakukurukura saizvozvi ndiri kufara chaizvo. Sekutanga kana kuti kepiri kupinda mudare rasekuru Gude. Ndichifarirawo kuyambuka kwandakaita nekuda kwekuumira kwandanga ndakaitwa nesituation yeupenyu chaiwo. Kubvira mukuberekwa kwedu mhuri yedu chaichai yaitsakatira zvaindirwadza. Ndodare rekutanga. Piri ndichizouya nedare raamai vangu vaibatikana zvinhu zvekuti kana nanhasi ndine kamwe kakutofara kandinako nekuti ndikuona kuchinja kwazvo pane zvavanga vari. Vaive nedambudziko reamai? Amai vangu vane dambudziko rechikosoro chemuchifuva vachitange munhu ari kuzarirwa takatomboenda nawo kumahospital zvinzi pamwe TB mbodii vachinotestwa gararwa vachiita sei but zvinhu zvanga zvisiri kubatwa kumahospital. So tichizoya kwasekuru Gude vakati vanozvikwanisa ende chokwadi vakangondivimbisa kuti tamira ndimboratidza chete zvishando kwezuva rimwe chete uchaona kuti vanorara zvakanaka. Chokwadi vakaitirwa zvavakaitirwa nasekuru. Waniki kuzovira kwezuva zviratidzo zvanga zvataurwa kuti ndo zvatichaona zvakabva zvatanga kuitika. Kuzosvikira nguva dzekuti yanguva yekuvata vanga vakutoratidza imwe picha zvikare inoratidza kuti zvinhu zvatoshanduka kubva panga zviri. Vanga vane makore mangani vakadaro? Amai vanga vakwanisa ndofunga kuti kunyasorarama neurwere uhwu wakwanisa 3 years to 4 years anyasonaka. Haubate zvawo kuti gore rese asi une panguva yaubata unototambudza zvekuita ngemunhu ane gore rese nguva ipi iyoyo nekuti unokushayisa mufaro unobva zvaingoitika zvinotowega unonyatsotoona kuti kana kufa kuri nani nezvaiitika muupenyu hwavo. Zvinhu zvekuti patikangopinda mudare rasekuru Gude vachitsanangura kuti vanozvikwanisa ende chokwadi ndakatoona kuti nemidzimu yedu zvapindirana kuti shuwa zvinokwanisika nekuti tatsakatisa pfuma nepfuma tichizama kurapisa amai asi takangoimbiswa zuva rimwe chete kuti zvinopera. Chokwadi shuwa ndanyatsogutsikawo ndega kuti zvinodii zvinopera. Amai vaanani? Aiwa kana vakutodya vakutotaurawo nesu vanga vasingataure zve10 minutes dzakanaka vachitaura shoko rimwe chete vanongoti kuti vataure vakutotanga kutokosora wega utoona kuti asaka munhu nyaya chacho chandiri kuitira nyaya naye hapana nekuti munhu akutoratidza kubatikana. Saka ndafara chose kuburikidza futi nechishanduko iyoyo nezvaindinetsawo futi ini nekuti minyama rushambo yanga isingaperi waiti kana wakatopinda basa chaiko hauiti kana gore kana 3 months rapera zvobva zvatowedzera kuoma futi muupenyu kuti kumba kunenge kune urwere iwe situation yako yezvauri kusangana nazvo mumhuri mhuri dziri kungopera zvisina tsarukano zvese zvinhu zvakandiomera muupenyu. Asi pandakangopinda mudare rasekuru Gude ndichiona nemufananidzo yandakaoneswa pachitikitivha paglazi ravo vakanditi muzukuru dambudziko rese rawaona riri kuitika nevavengi vako vese waona paglazi zvese ndiri kuzvipedza. Ine ndoda kuti uzopupura iwewe kuti zvandakaona nezvandanga ndichisangana nazvo paupenyu hwangu
ndinozvipedza. Right. Saka chokwadi ndiri kuzvipupura zvinizvo zvokuti sekuru vandivimbisa chokwadi. Ndatoisawo nhare pandaikamboshanda pamwedzi yapfuura mitatu iyoyi. Nundane 4 months ndakagara ndisiri kuenda kubasa, ndamiswa basa. Mamiswa basa. Alright. Makamamiswa nezvikonzero zve ni challenge yakaitika ndemhuri yangu. Mukadzi wangu anga akazvitakura past 3 months dzapfuura idzi. Saka akarwadziwa ndiri kubasa. Ndichibva ndaita challenge kungomhanya semunhu angafunga kuti mukadzi arwadziwa izvo zvati kuhospital. Ndakabva ndaona kuti ndimbofonera vamwe pfungwa takatokolapsa pfungwa ipapo. Ndakabva ndangopirirwa ndakangofunga kuti zvandiri wani ndenge ndingoita ndiri wani. Ndichibva ndamhanya kunona mhuri yangu kuchipatara. Ndakatosvika mukadzi ari kuhospital achirwadziwa. Ndakaspenda ndiri ikoko. Ndichizodzoka ndichizoenda kubasa ndakatosvika nyaya iyi yabva ndipindira nepangu. Ndibva ndangozvitambira hangu sezvo ndini ndanga ndaenda hangu kunona mhuri yangu yacho. Makamiswa basa. Ndabva ndamiswa basa. Alright. Saka good news ndeze kuti mawana rimwe basa iri. Ndatovimbiswa ani vakati wandei. Nokuti pesa apa ndanga ndiri munhu wekuti ndichitokonifemo kune vamwe vangu vandinotamba navo nevamwe vandinoti handakawadzana navo pakuzvinofamba zvakanaka. Vaingonzi mira tichazo kutaura kuzaura ndiri kuita ranhasi. Ndine mafoni kuwanokwana kuita 7 madifferent calls evanhu vakutondiratidza kutondidawo kuti mari uya timbodaiso kuno ukamboya pamwe zvinoita zvakanaka iyo asi muupenyu wangu zvinhu zvese zvanga zvakatosunga kusina. Ndaitoratidza kusemesa. Ndairatidza kusemesa ndandisiri chinhu. Asi kuti mititime ndatoona kuti kubva pandatopinda mudara sekuru ndichishambuka kana munyama yacho toona kuti zvatoshanduka ndatova chimwe chinhu kune vamwe vanhu. Mushure mazuva mangani? Ndine mazuva 2 handisa ndatokwanisa 3 days andakavimbiswa. Kana 3 days chete muzukuru chako zvaita zvakanaka. Asi pa 3 days dzacho dzinokwana mangwana. Asi dzatondikwanira ka 3 days dzangu zvatondichekera. Zvinoreva kuti pandichati 3 days dzacho kuti dzakwana ndanaka. Unaika? Ndinenge ndaruramiswa chaizvo. Saka imibasa riri pamwoyo penyu ramuda kuita kana kuti kwamuri kufonera kuno vanhu 7 ivavo muda kuenda muda kudzokera kwamakabva kana kuti muda kuedza kutsva? Ndine shungu kuda kuedza zvinyowani kuti ndiri kuzvivimbiswa tokatozviita zvinobudirira chete. Nekuti ndiri kuimba nekuti iwewe mudarema wapinda rasekuru matambudziko ese tisapinda. Saka ndiri kutoimba kuti nyangwe ndakatonoita zvinyowani kana kudzokera kwacho kwandaiva zvesekuimba kuti zvese zvinizvo zvinoita handiti. Saka uda kuti kudini dare rasekuru Gude uchikombeya nezvikumwe kwawakambenga wamboendawo kare? Inini ndinoti kune vanga vasingazive kana kuti kune vaibirwawo vasiri kuziva kuti tiri kubirwa nevamwe nekuti vari kuvarapi asi vasina kuvimbika pamusoro pezviito zvavo. Ndinovavimbisa kuti tsvakai munhu anonzi sekuru Gude nenguva musati marasikirwa zvakanyanya kana kuti musati masvika pakuti zvinhu zvangu zvazoomesesa. Ngavakwanise kutsvaka sekuru Gude kana kuti nditsvaka ndowaperekedza kwasekuru Gude kuti ndakupaziva zvisingaiti. Nawo uchabatika unenge wakubasa. Zvichaita kuti vayamuriwo nekuti ndakayamura zvandiri kufarira. Nyangwe ndakatonzi ndaenda kuUK. Aiwa ndinoapa nhamba yavo. Ndinoapa nhamba yangu neyasekuru Gude kuti vatsvagei apa. Ende munovawana zvinoita kuti zvinhu zvenyu zvitambanuke nekuti shuwa variko vamwe vaitotibira vachitaura kuti batsira pasina chiri kufamba pasina chiri kuchinja muupenyu hwacho. Unotoona kuti pamwe pacho zvatowedzera kutosunga funi. But kubva pandangopinda mudare rasekuru Gude ndiri kupupura mhuri yeZimbabwe kuti zvinhu zvangu zvandifambira zvakanaka. Udzokera kubasa? Chaizvo kana kutoenda kune mamwe chaiwo ndakutofara kutonzwa kuti zvangu zvaita zvakanaka. Handiti ungasununguke kuti taura kuti basa rei raunoita kana kuti rawakanga uchipera wakapedzisira kuita rawakazomiswa? Basa rangu sinzi kubva ndaberekwa 1993 kubva 1993 ndichiberekwa namai vangu ndakangokura ndichingowati mai yako vakondakta muupenyu hwangu. So ndane almost 5 macompanies andashandira paage yangu inoi. Ndane 5 macompanies andashandira asi riri same job ingova kondakta. Ndakatanga kushanda kwaTsauya achiri nemadhafu abva achinja mabhazi ake mabrand achibva anzi madownliner. Ndakaishanda kambani iyoyo ndichibva ndazoenda kumazupu ndichibva ndashandira mazupu ndichibva ndashandira Zimbabwe uyawo
mudhara dzimabasa atatofawo ndamushandira isiri ndakapedzera kushanda kwaRipi ndo kwandakatopedzera kushanda ndichizomiswa basa naika uchimhanyira emergency ndichitoto sezvo mhuri yarwara ndo pandakapanda mhanya asi zvinozopindawo nepamwedzi aiva mhepo dzaimbokuzoroza asi nasekuru kudadza tsvairo vati dzoka kubasa ayo ndatotaura nabhosi ino akatinamisa kuti nyaya yako haitauri uri kumbana uri kuofisi titaure nyaya tiri kuofisi kuregerera asi ndo first and last kutadzawo kana kuti kukanganisirana pabasa zvinoreva kuti nguva nemukana tinotopanana asi titarisiri kuti tingazozvisaka zvinhu zvabva zvatondifadza ndichizotonero mafriends ndichida kunyatsoimba kuti ndizvowo here handina shamwari yangu yakunditarisira pasi vari kuratidza rudo rusingaiti nyange ukatomubhipa anondofatori asi waita kana ukabhipa utange wapara mhosva asi zvinhu zvatoni kuitwa kana ndega ndiri kufara zvekuti ndingatadze kujamba hangu murezi mabasa ine mufaro umwe pasi pemwoyo wangu wandisingagone kuratidza vamwe vavengi vaitondisungirawo kuti play kuti zvaitokonzereswa nevavengi chambwa nerushawa zvatsvairo achisikwa chitwa aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe ndo testimony yatiri kunzwa iri testimony yekufamba nekuyambutsa kuri kuita dare rasekuru Gude vanogara kuFidelity makasununga kuvafonera panhamba dziri pascreen idzi mumbovaedzawo kana mambotenderera sekuedza kwanga kwaita mwanakomana uyu achitenderera kuvamwe achidyirwa mari asi pauya panapa zvinhu zvake zvabva zvatanga kutambanuka ne 2 days tinotenda mukoma ndinotenda chose vaita basa